heavens are open and your glory we see in our family. Your children are gathered in one spirit as a family. United family we are. Together we will praise our Lord. Today, let's talk about marriage. Yes. We are going to talk about this very, very important institution, this union called marriage. It is going to be very, very strong. Last time when I was talking to our young people, I took my scripture from the book of Matthew, and that's where we are going to take it from, and then take it to a different angle, since we are dealing with married people here. We are going to talk about marriage foundations. Marriage foundations. I like talking about foundations a lot because that's where everything starts from. Everything should have a foundation. Everything should have an origin. Everything should have a source. So let's talk about marriage foundations. Not foundation, but foundations. Marriage foundations. Matthew chapter 7, verse 24 to 27. Therefore, whosoever heareth these sayings of mine and doeth them, I will liken him unto a wise man which built his house upon a rock. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon that house, and it fell not, for it was founded upon a rock. Verse 26, and everyone that heareth these sayings of mine, and doeth them not, shall be likened unto a foolish man, which built his house upon the sand. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon the house, and it fell. And great was the fall of it. And great was the fall of it. Have you realized that marriage is one of those things that God has given to you so that you can live a blessed life? Marriage ndo zvimwe zvezvinhu Mwari zvaakatipa so that we can enjoy, we can live long, and we can live healthy. Marriage, if it is taken properly, inofanira kuwedzera makore emunhu kurarama. Marriage ikabatwa zvakanaka inofanira kupa munhu utano. Marriage ikabatwa zvakanaka inofanira kupa munhu mufaro. We are not going to turn this into a marriage counseling session or seminar. But if it means helping somebody, we have to do it. Because a lot of people vari kugara vese, vari kufamba vese, vari kuvata vese, vari kudya vese, vachiuya vese pano, but vasiri married. Vachiita vana vese, vasiri married. Chii chakambenge chiri mupfungwa dzaMwari paakaita kuti vanhu vaviri vagare vese? Ndine zvinhu zvadada munzwisise
pa issue yema foundations, why I have decided to call them foundations instead of foundation. Even if you have one marriage, you still have to have a lot of foundations. Because from the book of Matthew, Jesus is talking about how the house was built. When you are building a house, it's different from when you are building a classroom. Classroom, unogona kuve one foundation which goes just right round. Yotenderera yakadaro inongori foundation imwe chete. Zvakasiyana nekunge uchivaka imba ine partitions yekuti you can actually count the number of the rooms by just looking at the foundation. Zvazviri kureva ndezvekuti imba kana ichivakwa inofanira kunoita divisions. Zvekuti ukasvika unofanira kunzi muno bedroom risati ravakwa, zvonzi muno restroom isati yavakwa, zvonzi muno dining iyo isati yavakwa. Unofanira kuona every room inofanira kuonekwa per foundation. So it will not be like one foundation, it will be of course one foundation but with different partitions. So zvinoita kuti every room inge ine foundation yayo iri separate from another room. Saka imba kana ichivakwa kunyangwe ichidzi foundation imwe chete but ine different foundations within. So marriage andisikuda kuti ndiitore se a block rungovakwa like chechi yedu yekuchitungwiza iyi, no. Inofanira kunge ichivakwa separi kuvakwa imba, because scripture tiri kuverenga panapa iri kutaura pamusoro pemba yakavakwa. Saka unoita imba, ngatiti ndo imba yako makuriro ayakaita. Mukati muno zvina mhosva pane kamwe kamba kauchada kuzoisa kanofanira kunge kari in line with what is on the ground. Saka tizove nemba inotangira padenga pasi isipo, ngaitangire pasi yoita seinomera ichibva pasi. So madziro ega ari mukati anofanira kunge aine foundation, aine ukama nefoundation. Saka marriage iri kutorwa semba, asi mukati memba mune rooms arimo, and the room yega mu marriage inofanira kunge ine foundation yayo iri properly done. Nekuti marriage ikanaka kunze, foundation ikasanonaka mukati, panoita problem yekuti mamwe cracks anogona kutangira mukati. Vari panze vari kuona vachiti heyo marriage kwayo, ava vanhu vakafara, ava vanhu vakaitirwa zvakanaka, ava vanhu vari kuenjoya upenyu nekuti vaona kunze chete, but musi wavanouya pedyo nemba yenyu, musi wavanoti rugare vachipinda, ndo pavanoona kuti mumba makanyangara kupfuura kunze. Saka pane zvinhu zvirimo mumarriage zvakavigwa namadziro. Vashona vakati chakafukidza dzimba chii? Matenga. Kune zvinhu zvausingazive kuti zvirimo mumba kusvika wapindamo. Kune dzimba dzakagadzirwa zvakanaka, kune marriages akapiwa a very good paintwork, dzakapendwa zvakanaka dzimba kunze uko, aluminium what French doors, ukaiona nekunze unoti heyo imba. But ukanopinda mukati mayo chanoona kuti hamuna kunaka sekunze. Kune vanhu vanogona kudesigner zviye zvekuti runako rwese rwemba runoperera kunze but mukati musina kunaka. Ndo zvakaita marriages mazhinji ane chimiro, anoonekera, anoratidzika, anoshambadza kunaka just on the outside,
But ukapinda mumba, hande pakunoti divisions akaitwa mumba, kune mamwe marooms akazowedzererwa asina foundation. Saka marriage, kana ndine marriage seyandinayo naadzimai vangu iyi, tinovaka musha wedu toisa foundation yokunze, topinda mumba. Asi mumba mune marooms, ndonyadza ndichataura nemidzodzo handichaziva kuti for how many days. But we are going to talk about every room inowanikwa in marriage. Inofanira kunge ine foundation yayo. Every room. Every room. Nekuti marriage iripo, taanayo, taiona. But hande mukati, ndavakana taroorana taamumba, kuita vana, imwe room yatavaka. Kuve nehama ndava hamuna kungodonha kubva kudenga, muna kunaya semvura, makaberekwa. Kune hama. Ndizvo. Right. Izvozvo zvega zvekuti mune hama. Irumu yehama inofanira kuzivikanwa kuti foundation yayo makaivaka sei. Ndizvo. Kana married, hamuzi munyika yenyu mega, mune shamwari. Munomanager sei relationships enyu neshamwari. Munoshanda sei, munobata sei nema workmates. Maroorana muri mumba, baba naamai, but munoisha mwari kunze. Munorelata sei neshamwari dzenyu imi makaroorana. Zvese izvozvo marooms anowanikwa mukati memba. Asi room yega yega ikasateerwa foundation yayo, uchaona kuti kunze kunogona kunge kwakanaka, but mukati moita imwe room inenge ine crack. Nekuti mumba, kana tapinda mumba, tererei, kana tapinda mumba, hatina tsika dzokupota tichiwedzera room, ungoti apa tadi kudivide, apa tadi kudi. Hazvitangire mumba, zvinofanira kutangira pa foundation. Mumwe akati, ndoda kutenga property iyi, asi chandisiri kuda pamba iyi ndechekuti imba iyi yakadzoka yaitwa diki, marooms ayo mashoma. Asi pfungwa dzangu dziri kuti kana ndaitenga, ndobvisa roof iyo, ndoturika imwe imba pamusoro, kuitira kuti marooms angu awande. Vanoziya ndokuti kwete hazvidaro, akati zvinogoramba sei, imba ndeyangu ndindatenga. Hazvidaro nekuti hautore imba isina kudurikidzwa, iwo durikidza. Nekuti kudurikidzwa kwemba hakudecidirwe pamba, kunodecidirwa pa foundation yayo. Kana akatanga kuvaka asina kuisa mukana wokuti idurikidzane, unoremedza foundation. Saka hapana ma-extensions anozoitwa, hapana kuzodurikidza dzimba kunozouya maane 5 years, 10 years muri mumarriage. Muti tiri kufunga kuisa imwe pamusoro. No. Foundation yamakaleya inofanira kunge yakadesignwa ine chekuita nemba imwe chete, kana kuti dzimba mbiri, kana kuti dzimba nhatu. So ukaona imba ichivakwa, the taller the building, the deeper the foundation. Hatina imba inotanga nekungorebenuka ichingoenda pasapa isina kutanga yadzika. Ukaona ichidaro, iriwa riri kuteerwa vanhu kuti vawane pekufira. So foundation inofanira kufungisiswa nezvayo kana muri kuda kuzorebenuka nemarriage. Kana muri kuda kuzovaka a double story yemarriage. Kana muri kuda kuzowedzera marooms in your marriage. Foundation yenyu inofanira kunge iri so concrete, iri very very strong, because zvimwe zvezvinhu zvamunozoda kuedera sometimes hazvizowedzereki kana foundation isina kugadzirwa paine pfungwa idzodzo. Saka da kuti muteerere zvakanaka. We are going to talk about all these facets that you find in a marriage setup. Jesu unopa mufananidzo waanopa, anoti uzi mufananidzo initori hurukuro yaitopa nevanhu ndava aitoparidza. Apedza kuparidza anoti, kana kuine munhu anoti anzwa shoko randaparidza akaenda akanoita, wakafanana nemunhu wakachenjera wakavakira imba yake padombo.
wavakira imba yake padombo, mhepo yakasumuka, mvura ikanaya, ikarova imba, asi imba haina kudonha. Asi uyo unonzwa shoko rangu akasanoita, wakafanana nebenzi wakanovaka imba yake pajecha. Mvura ikauya, mhepo ikauya, ikawira imba, kudonha kwemba kukava kudonha kukuru. Zvinhu zviviri zviri kutaurwa panapa izvi, ngati analyze zvishoma nezvishoma, tifambe nevavaki vaviri ava. Muvaki wokutanga, teereresai, muvaki wokutanga ari kutaurwa naJesu, munhu unoti kana anzwa zvaparidzwa anoenda onoita. Kuenda munhu achinoita kunonzi kuvaka imba padombo. Kuti munhu anzwa obva pano onoita zvaaudzwa. Chokutanga Jesu anoti uyu muvaki wakachenjera, ende chaari kunovaka imba. Kunzwa nokuita, kungwara uye kuvaka. Kunzwa nokuita, kungwara uye kuvaka. Kana ndaparidza uyo anonzwa akanoita, unoita semunhu wakachenjera wakanovaka imba yake padombo. Ngandedze kutsanangura zvishoma nezvishoma. Hakuna panemi mese muri panemi, hakuna akatsvaga stendi yepadombo. Ungadei pagomo, ndikutaura dombo. Kaona wawaniswa stendi nekanzuru, wonzi kubva pano kunosvika apo ndo pane pegi, wona pakati pesa parowari, hauitorewe. Panapa pari kunzi kuna akawana stendi yakadaro, ndokuti ndoda kuvaka imba yangu padombo. Iko kuine kumwe kwakapfava, wakada kunoivakira pacho pakaoma pari kutizwa nevamwe. Dava kune vasingamirire matambudziko vanoda mereji dzakapfava. Ipo pacho pakaoma panonzi kuna akangwara, nekuti anonzwa achiita. Wakaenda padombo ndokubva atanga kunorova foundation yake padombo. Now ukatarisa unoona kuti patorwa basa, patorwa nguva yakareba, munhu achitetena dombo, zvishoma nezvishoma, zvishoma nezvishoma. Maoko aya anoputika, simbi dzinenge dzichipera. Ndava pari kurohwa dombo uchishandisa simbi. Zvishoma nezvishoma, zvishoma nezvishoma. Unongoona pachingonzi ko. Kuti uzvifungire kuti imba iri kuda kuvakwa ipapapa, hauzvifunge. Ndava hakuna benzi rinoita zvakadai, but ndiye ari kunzi akachenjera. Zvishoma nezvishoma, zvishoma nezvishoma. Dombo richirohwa, pari kugadziriswa foundation. Mumwe ndokupfuura nepo ndokuona kuti iwe chinguri wakatanga kuvaka iwe, hausati wapfuura foundation, hapana chimiro chati chambopo apa. Zvineni ndine yangu stendi yandakawana, kupi kwacho nzipasera apa pamadota apa. Foundation yacho yakangorohwa mudenga. Hakwete nepiki futi foshoro yega. Fuku. Pasina nguva, patororanwa, patochatwa. Alright? Uyara kungotetena, mbichana. Paanozoti ondapedza foundation, vakuru vakutopenda imba yava. Vakutopenda, vapfuura. Mavabasa maswera seta square, maapapi. Ndo pamuchira, apfuura onekwa ngumuone. Kunosvika kudai so pasina svondo mbiri, mawinda akutoiswa.
uyavaka padombo, uyavaka pajecha. Vese vavaka dzimba. Ukazona uyapedzawo foundation, kana kwava kuchisumuka, tinokurumbidza tese. Zvino uyu yake yapera imba yepajecha, uyu yakewo futi yapera yepadombo. Panotanga kuipa nyaya ndepanonzi naJesu, zvino mhepo yakati yasumuka, mvura yakati yauya. Vese vari vaviri ava vari kunzi malandlords. Mumwe nemumwe ane mba yake, hapana asina yake. Asi ndoda kuti muone, imi vabereki muri pano, niteerere zvakanaka. Kusumuka kwemhepo nekusumuka kwemvura iri kuuya kuzotiratidza mhando yevakavaka dzimba, kuti vanopenga here kana kuti vanhu kwavo. Mhepo ukaona ichisumuka mumarriage, mvura ichinaya mumarriage, kunaya kwemvura haisi kunayira kuti imba iparare, but inguva yemvura. Dzimwe nguva kusumuka kwemhepo, mhepo haina kusumukira musha wenyu, haina kusumukira marriage, but inguva yekufamba kwemhepo. But marriage ikabatwa nenguva yemvura, iyo yakavakwa pajecha, mvura yauya kuzotiratidza kuti kune vakavaka but vachipenga. Jesu ati anopenga unonovaka pajecha, but mvura ichati kana yauya. Saka kuroorana murambidzwe, rooranai. Kuchataiwa mudi hamurambidzwe chatai. Mapedza kuvaka imba yenyu, Jesu waprofita mhepo. Saka ndo panouya nguva manje yekuti imba yese yavakwa inofanira kutestwa nemvura. Ndo panouya zvinonzi zvinana madivorce, zvinana imhepo dzese. Ndichadzitsanangura idzi imhepo dzese idzo. Imba kana yavakwa yapera, kuti tizive kuti wakaivaka munhu kwai, munofanira kukoka mvura. Hakuna marriage isina mabhanang'ana, hakuna marriage isina chivhura mabwe, hakuna marriage isina mhena, hakuna marriage isina mafloods, hakuna marriage isina champupura, hakuna marriage isina tornado. Yese imba yavakwa yapera. Nometa yakavakwa padombo, mhepo ichauya. Nometa yakavakwa pajecha, mhepo ichadizva, ichauya. So kana marriage yaestablishwa, mhepo inofanira kupiwa mukana wokuuya kuzopfuura nepo, kuzocheka kuti muri serious here. Mavaka musha wenyu, chinotevera mukana wemvura. Kuuya kwemvura manje iri kuuya kuzotionesa kuti vangani vane misha, nekuti vamwe vari kungonzi landlord, ivo vasina nemba yese. Mvura inouya kuzotiratidza kuti chaivo vavaki ndevapi. Davatidika zvekungonzi tese tine dzimba, ivo vamwe vakavaka pajecha. Chinoita kuti imba yako imire kumhepo dzinouya, investment yawakaita on the foundation. How much you have invested on the foundation? Vana baba nana amai, makaisa masaga mangani pa foundation yemarriage dzenyu? Makaisa masaga mangani esimende pa foundation? Dambudziko guru ratiri kuita nderekuti tine vanhu vari kumove into my marriages, and yet zvakawanda zvemarriage ndo zvaasingazivi. Zvakawanda zvacho zvemarriage ndo zvaasingazivi, but watomo. Why tiri kufanira kutaura nezvemarriage? Ndava ndo the ultimate concept yaMwari paakaestablisha church. We can't say we have a church kana tisina marriage. We don't.
tingareverane nhema kana marriage isina kunaka, chechi hainaki. Kana kumba kusina chechi, hakuna chechi kuchechi. Kana mufaro usiko kumba, ndo paunoti chero ukaparidza, chero ukataura zvipi, kana ukati mhoresana imwe hamhorese, ukati ngatiseke amwe haaseke, kumba kwabviwa. Hazvinei zvamuchaita kuchechi kana kunamatira vanhu kana kuprofita, as long as munhu abva kumba kutorongo. Chechi haireve chinhu. Kana tisina marriage hatina chechi. Tikatadza kuita kuti munhu afare kumba, tife takamufadza muchechi. Hazviti. Ndoda kuti uasese upenyu hwevanhu. Usacheuke zvako kutarisa munhu ari padhuze newe, but ngozozviita imwe nguva. Utarise upenyu hwemunhu asingafari, asingaseke. Zvinodzokera kumarriage yake kumba. Kufamba munhu akatuta zvaakaita izvo. Shatirwa hapana ambomudii panapo, but anongo yakatuta. Hapana mukanya pano, but kumba kwabviwa ndokune chi. Ende kumba kukasanaka ndokutaurira kuti kunamata kwacho hakudii futi, hakunaki. Hazviti. Aika ndotokudza hazviti. Kana tada kurapa munhu kubasa, tada kurapa munhu kuchechi, ngatimurapei kupi? Kumba. Kumba kukabhohwa, nekuchechi kunodii futi, nekubasa kunodii futi, nekuchikoro kunodii futi, kwese kwaunoenda kunodiko, kunobhohwa nokuda kwekumba. Saka tikasarapa kumba, hatina kurapa chechi. Icho ndochokwadi manje icho. Ende kana ndakufuridza nyaya, handimbokutarisa kumeso kuti ndoona kuti urugudza, noyazoziva kuti iye marriage ine nyaya. Chero wakadhiniwa, chero aiwa, ndotofamba nayo nemo ndava ndoziva kuti pane nyaya. Pane nyaya, marriage ine nyaya. Pawakapiwa chinhu chinonzi marriage naMwari, waida kuonekwa kuti uri munhu wai. Ndodzokorodza. Pawakapiwa chinonzi marriage, Mwari waida kukuona kuti unodhonza sei musoro wako. Tisati taenda kure, ndava ndichakutsanangurirai kusiyana kwakaita mhepo nekusiyana kwakaita mafloods anouya kuzorwa nedzimba dzedu. Chii chakamboita kuti munhu ati ndakuda kuroorwa? Chii chakamboita kuti munhu ati ndakuda kuroora? Chii chakamboita kuti ude kuroorwa, ude kuroora? Chii? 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 Marriage, entering into a marriage is like entering into a contract. You are filling forms. You don't sign unless you understand. You don't sign unless you understand. Anotaura nyaya yekuchata. Even musina kuchata but kupinda mpaka wakaita wakasaina. Those are invisible signatures zakatoitwa. Aufile form usina kuri understand kuti rinorevei. Auzoti ndakasina kunzwisisa apa panoreve chiyapa saka ndakazongo once wasaina uri kureva kuti ndanzwisisa. Hatikubvunze kana wapedza kusaina. Now, why wakada kupinda mumarriage? Kana wati yes to marriage, wati yes to control. Somebody is supposed to control you.
Kana wati yes ku marriage, wati yes to a 24-hour surveillance system. Yekuti kwese kwa unoenda unofanira kunge uina anokumonita achikubvunza kuti uri kupi, uchidaira ndiri pakati. Izvi zvinana ndibvunzwe, usandinetse, uneinako. Izvozvo zvinoitwa nevasina kusaina. Kana wakasaina kuti unoda kuroora, unoda kuroorwa, bvunzwa kwaunoenda, bvunzwa paunodzoka, bvunzwa waenda nawo. Ndanani vacho nemazita tinoada panapo. Ndanani vacho. Izvozvo zvese izvi zviri kukonzereswa nesignature yamakaisa. Kana maida kusununguka muchibuda muchienda kwamunoda pamunodira, kwamakatitorereiko? Taizvifambira zvedu muna phase 2. Imi ndokutiona tichidi zvedu, tichifamba ndokubva maridza muridzo, tikatiwo pamwe tawana kuda kukontrolwa, ndokubva tamira, ndokubva manyengetedza, ndikatomboramba ukaramba uchiita ratidza kuti uri serious. Hani ndizvozvo? Kana waida upenyu hwakatambanuka, hwakasununguka, you are not accountable to whoever. Ko makadi kugara mega. Shuwa ungazotanga kuda kuchifunga kuti wosununguka sei, wazadza musha. Foundation yerusununguko makaiwaka rini? Ndoya ungadai wakatanga nayo. Kana matoteya kudaiso maunza vanhu mumusha vana vabereko, aiwaka tatoteseka. Hani ndizvozvo? Yes. Chinonzi marriage, it's a contract yamakatosainirana kuti izvi ndo zvatichaita izvi. Zviri kubatika mushe? All right. Ma-challenges atingaite iko zvino ndeaya. Tine vanhu vari kupinda mudzimba vaine ma-wrong motives. Vamwe havatozive kuti sei ndichifanira kunge ndichiroorwa, sei ndichifanira kunge ndichiroora. Do you know kuti statistics dzinotaura kuti majority yevanhu vakadivorsa, majority yevanhu vakazvipira kuti ndaakuda kuramba, majority yavo they are living a life of regrets. They are regretting. But yet they don't show it. Majority yevanhu vakadecide kuti kurambana ndokuzvigona, most of them vari kuregreta why vakarambana, but havazviratidze kuvanhu. Ivo vari two vakasangana, havazviratidze kuti uyu wakurwadziwa, uyu wakurwadziwa. Vanoshowana kuda kuratidzana kuti ndane upenyu huri nani kupfuura. But moyo yavo vanenge vari munguva yokushungurudzika. And most of these people, they are never happier in their subsequent marriages. They are never happy. Havazi kufara vazhinji vacho kunyangwe vakazonopinda mune dzimwe dzimba, but havazi kufara vari mudzimba idzodzo. Chii chinokonzera kuti vasafari? Honai vanhu vanoti kana vakadanana, rudo rwopisa. Vosvika panguva iya zvinoita sezvaakuda kupera. Zvopera. Rudo rwobva rwareplacwa neruvengo. Dava rudo rukapinda mumunhu runonosudurudza zvinhu, rwogadzira a space. But kana rudo rwapera runosiya room iyoyo isina chinhu, pouya kuzogarwa noruvengo. Ndosaka uchiona kuti zviri nyore kuti mugume mavenga nastereki kana makambodana nastereki. Ruvengo runonogara pakambenge pakagarwa narudo.
rwobva rwakura ndava panga pakagara rudo panga pakakura zvekuti mukasangwara munogona kuguma vanhu vakavengana zvekuti dhu ugotoda vamwe vanhu vese kupfuura wauinaye mumba. Marriage inotyisa ndava ine painosvika pekuti if you are not careful inogona kuchiva ruvengo runotopisa semapisiro aita rudo pakutanga. Ndava nzvimbo inoya kuzogarwa naruvengo ndo nzvimbo yaimbogarwa narudo. Kukura kwakaita nzvimbo iyoyo ndo kukura kunosweta ruvengo kana rwauya kuzogara paspace yakagadzirirwa narudo. Now ruvengo the moment rwapinda kana kuti hamuchadanana mumba hazvisisina mhosva kuti baba vazoita zvipi as long as paane ruvengo. Zvakanaka zvazoitwa zvinowedzera futi ruvengo. Hazvina mhosva mai vazobika sei kuzobika vavengwa kare. Chabikwa naakavengwa chero chakaibva sei hachina kuibva, chero chichinaka sei hachinake. Kunaka kwechinhu hakuzi muchinhu chacho, kuri murudo runoenda kumunhu wacho abika. Imi nditeererei zvakanaka, kana munhu akazogeza, kana akazopfeka, kana akazobika, kana akazotsvaira mumba avengwa, hapana chichaonekwa pesa. Aikazve nai wedu we ndati kana zvakanaka zvikazoitwa munhu avengwa pasina rudo. Noona chikafu chichitanhaurwa mibvunzo ichiwanda kupfuura kudya. Nyaya izi yechikafu ichi abika wacho anodiwa here? Pagoita mumwe anodiwa anoti nepasina zvatambobikirwa ipapa unonzwa munhu achiti mvura idzodzidzi. Zvakaipa zvikaitwa naanodiwa hazvionekwe. Ndava Bible rinoti love covers a multitude of sins. Asi vanhu kana vaakuda kunetsana manje mumba havataure, havabude pachena kuti rudo rwapera. No, kunotaurwa izvozvo zvinana kubika, zvinana kuwacha, zvinana kutsvaira, zvinana kubata vaenzi, ndo nyaya dzinotaurwa. But zvese izvozvo izvi zviri kubva panyaya yerudo rwadii zvarwo rwapera. Ndava kana rwuripo pasina kubikwa zvakanaka, rudo rwuripo, haumbonzwa yowe yese. Saka chinhu chinoda kuramba chichigadziriswa rudo mumba muri vaviri. Ndiri kudzika zvakanaka, ndiri kudzika zvakanaka, ndiri kudzika zvakanaka. Chekai kuti marriage yenyu makaivakira pai. Ndeye padombo here? Ndeye pajecha murukova? Munoziva sei kuti ndeye padombo kana matambudziko asumuka mumarriage? Only then can you tell kuti makaivakira pai. Hakuna marriage isingapindane nemastorms. Hakuna. Kana kuine imwe yauri kurota yauri kufungira kuti uchawana kunzoko, enda unotsvaga. Ndokudza kuti Jesu achadzoka, hwamanda icharira uri ikoko uchitsvaga. You will never find it. Imba yese yapera kuvakwa, nguva yemvura inosvika, nguva yemhepo inouya. Hakuna imwe marriage iri beta kupfuura yauinayo. Hakuna. Kai. Nyasombera hakuna kudai so, nyasombera kaenda iyo yauinayo ndo yese iyo.
Most of the people, they are going after what is called a mirage. Noziya nonzi mirage. Wakambozvita here kuti uchifamba munzira wotarisa kwauri kuenda woona kuine mvura. Makambozvita kana mutara so uchifamba mutara woona mvura kuti kunenge kwanaya uko mvura yakadeuka so iri mutara. Uine nyota unoti ndo painonoperera. Uchisvikapo hapana mvura yakupi futi. Wosimudzira futi kunosvika paye waone hapana mvura yakupi. Kwawabva futi kumarriage yacho yawambo mapedza kurambana ukacheuka uchaona kuti mvura iri ndo inonzi emirage. Ende vanhu vazhinji vadzungaira vapedza nyika vachitevera mvura isipo. It's called an optical illusion. Kuvhiringidzwa kwemeso, kuoneswa zvimwe zviri nani zviri kunze kwemba yako, zvaunozonoona kuti hazviko kana wabuda mumba. Uchitevera mvura isiko, hakuna dhamu kunzo. Maziso ako gara pana. Ndiri kuzwika zvakanaka. Ngazvipinde mumusoro mako unzwisise kuti hakuna kumwe kuri nani kupfuura pano. Hakuna. Yeah. Vana mai muri kundinzwa here? Even ukaona shamwari yako yakaroorwa ichinge yakaroorwa nemurume ari nani kupfuura wako, it's a mirage. Chenjera. Iwe unogona kuita murume asina misikanzwa yaanoita. Shamwari yako igoita murume ane misikanzwa, agoya akakuchenera pachechi pana iri hembe yesori, iwe ugoya wakapfeka yako iyoyo imwe chete iyoyo, ugotarisa yatengerwa shamwari. Iye shamwari haakuudze kuti hembe iyi misikanzwa yababa, no. Why ndiri kutaura izvi? Ndava vazhinji vakatevera mvura yemutara. Zvinhu zvizhinji hazvizi sezvazviri kusvika wasvika pedyo. Usabatwe kumeso nebhutsu yakapfekwa, haikona kuvhiringidzwa nehembe yake, even mota yaanofamba nayo hauziye kuti yakauya sei. Unozoti wabva pano wasvika ikoko ndo paunoona kuti no. Saka ukasachenjera manje muupenyu unopedza unorova border to border. Ende kana Solomon ndo yenyaya yakamuvhara iyoyo aroora uyu. Waona kuti no reka nditsvage mumwe. Ndobatora futi mumwe. No reka nditsvage mumwe. Hundreds and hundreds. Mirage. Kaona munhu apa 94 vakadzi, still achiramba achinzwa kuti ndoda kutsvaga mumwe. Pane force, njatsanangura musoro pemhepo idzi. Pane force yekuti ukasabatsirwa naMwari inokupengesa. Kurongedza mabhegi chaya murume mukuru kubata monaki chaya kuti utama kubva pamba kutosiya musha chaya. Mhepo yoyo ukasabatsirwa naMwari. Pa 94 munhu asati aona kuti vanhu ava vamwe chete. 94.
asati aona kuti vanhu vakafanana. Nyaya vana baba, munoda pfambi ngani kuti muchiona kuti hapana nyaya? Ziso iri roda kunamatirwa. Aika. Zvese zvamunoona munyika handizvo zvazviri. Runako, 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 handizvo zvazviri. Pendi, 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 handizvo zvazviri. Chimiro, chimiro icho, foroma, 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 handizvo zvazviri. Batsirwa naMwari ndava unopedza nyika. Tinana baba vakaenda, tinana amai vakaenda, vasati vadzoka nokuda kwemirage. Chavari kuona chiri mumaziso mavo, but hachiko kwavari kuchionera. Ari kutandanisa zviri mumeso ake, but kunyika hazviko. Hazviko. Vanhu vanozvigadzira mazuva ano ka aiwa ka. Problem inosaka marriages mazhinji abreak. Vanhu vashoma vari ready for reality. Majority yevanhu vanoda fake. Marriage is reality. Ndopataura kuti love is never blind. Kana love is blind, marriage will open your eyes. You begin to see. Why vanhu vachiti kana vakugara vese vanotanga kubohwana nekudhinana? Vanhu havadi reality, vanoda fake. Ini ndaiti ndikanzwa kuti sister vauya, ndavati haigona kurangana kuti chazoonana mangwana towards muchato wedu, taakugadzira muchato. Vachigara kumba ndichigara kwandaigara, dzimwe nguva vaikurumbidza kusvika. Nguva yatakarangana pamwe haisati yakwana, kana kuti nguva yapfuura ndakotsirisa. Ndichinzwa kunzi muri kudiwa panze. Hazvaita kuti ndibude ndinomuona mwana uyu ndisina kana kumbotiwo mvura kumeso mbichana. Manya wageza mukanwa, wadiwa wozobuda. Ende unoziva fesi zvainenge yakaita kana uchangomuka. Ndaiedza kuenda pagirazi kutraya kunostrecha nekuseka kuti pamwe kumeso kutambanuke. Ndava unenge wakazvimbirira so. Ndiri kuzona. Aiwa wakanditaura amene kana maimbozviitawo imi maybe ndindeka ndingokureura pana. Unogadzirisa kuti kana uchino zvipresenta pamberi pemwanasikana uonekwe uine chimiro chakadii. Nekuti inguva idzodzo uchine kwako iye achine kwake, but pane moment yekuti maakugara mese. Hapasisina kuvharana futi. Ndiri kunzwika zvakanaka? Chiko chinonzi beauty. You must be able to define it. Kana usingagona uchidefine usachitsvage. Usachitsvage. Aiwa kana mazuva ano kwaipa. Chiko chisingagadzirwe vanoti kubva kutsoka vasikana. Tsoka iyi inogadzirwa yegoita zvaunoti ya. Tigobvako tigoenda kunzara uko. Hande kuvhudza kumeso ndoda kumeso. Kunorohwa panotanga pambo cleanwa mbichana, clearance ndofunga. Poitwa undercoat.
follow a first foundation, second foundation, third level, fourth level. Yeah. Zvaunozosaraona panzapa ndezvimwe munhu chaiye ari mukati. Unodzingirana nezvisipo, you need to be very, very careful. Usati watandanisana nebeauty, ziva kuti chinombonzi beauty chi. Nekuti vanhu vari kudzingirirana hama dzangu. Chiri kunotsvagwa kumasango ndezvasara kumba. Ndidzose nyaya. Ndine imwe hama yakaita tsaona 7 times. Pese ipapapo ma-write off 7 times. Tsaona dzichiitika, mota ichipetana, zvikungobuda ivo chete. 7 dzisisipo panyika mota. Ndokuya kwandiri ndokubva nditi mwana imi munenge mune yakawanda wanda mudziyo ko mukufanira ndipawo imwe mukufanira kushandisa. Alright. Oba ndamubvunza kuti uri kuda imwe futi? Uri kuda imwe yechingani? Iwe hausi kuonera kuti nhamo yako haizi yemota. Dai nhamo yako iri yemota ungadai usina 7 dzaparara. Nhamo yako haizi yechi? 7 dzekungoparadza. Aiwa, nyaya yako haizi yemota. But mweya uri mauri usingade kuona mota panze. Why uri kuramba uchitsvaga imwe mota, waparadza wapinda mune imwe, waparadza wapinda mune imwe? Why uri kuramba uchida kutsvaga mota usingadhile nespirit inovenga mota iri mauri? Ukaona mukadzi ukamuda, after 2 months hauchamuda, wakuda mumwe. Womuda futi, after 2 months hauchamuda, wakuda mumwe. Uona mumwe futi, after 2 months hauchamuda, wakuda. Nhamo yako ndeyewo kuroora here. Ichiri nyaya yemotokari here panapa kuti uri kutsvaga mota. Mauri maane mweya unovenga mukadzi. Mauri maane mweya unovenga murume. Saka why ndiri kudaro? Because iwewe ndiwe munhu mumwe chete waimboda nezuro kana nhasi usisadi. Chii chinokupa kufunga kuti wauri kuda nhasi mangwana uchamuda? Ndiwe munhu mumwe chete. Uyu munhu wawakuvengana naye nhasi uyu waimuda zvekutadza kuvata. Asi iko zvinezvi hauchavate nokumuvenga. Iwe wacho hausati wachinja, ndiwe mumwe chete. Chii chinokupa kufunga kuti saka wauri kuda wacho nhasi mangwana unenge uchimuda? Already waratidza kuti meso ako haana kurongeka. Haisisiri nyaya yekuti watenga mota yarovera, watenga imwe yarovera, watenga, chimbomira kutenga. Chienda kumunhu waMwari uti ndiburitsirewo mweya uri mandiri. Ndaona kuti nyaya yangu haizi yevakadzi kwavo, vakadzi kwavo vakazara. But mandiri mune mweya unovenga munhu kwaye. Yes. Varimo muBhaibheri ukaverenga kubhuku yaRuth chapter 1. Kune murume unonzi Elimereki nemukadzi wake anonzi Naomi. Kwakati kuBheterehema yekwaJudha kwaita nzara. Bethlehem of Judah zvinongoreva kuti the house of bread, kana kuti there is bread in the house of Judah. Ndokubva kwaita nzara kuBheterehema, kumba kwechingwa ndokubva kwaita nzara, iko kuine zita rechingwa. Ndokubva vasumuka vese vakati handei kwaMoabhi, ndava kwaMoabhi kune chikafu. Mirage.
ndokututana nevana Malion na Kilion, ndokuyenda baba nemukadzi nevakomana vaviri ndokutiza nyika ine chingwa, ine zita rechingwa. Ndava vaudzwa nerunyere kupe kuti kune kumwe kuri kufarwa, pane humwe upenyu hunopfuura pano. Vatutana mabhegi vaenda kwaMoabhi. KwaMoabhi hakuna Mwari, chero kuine chikafu but hakuna Mwari. Ndokubuda mumba yechingwa vakuenda kuMaraini, vachibva kumba yakaprofitwa chingwa. Munhu achiputsa ruzhowa kutiza kubva mumba make chaimo maakapiwa naMwari kuenda kuMaraini. Vachisvika ikoko, baba ndokubva vafa. Rufu rukati muri kutamba. Ndokunobata mwana mukomana ndokufa achangopedza kuroora pasati pane mwana. Mumwe ndokubva aroora futi apasati pane mwana ndokubva afa. Ndokusara iye ega Naomi. Baba vafa, vana vaviri vafa. Ndopa akazonzwa kuti Mwari washanyira vanhu vake kuBheterehema. Ndakufunga kudzokera. Saka chaendwa kunosiyiwa ikokoko. Imarriage yasara ikoko, vana vasara ikoko. Asika chamakatiza kunoko, makatiza nzara muchiti ndava tinozofa nenzara. Ndokubva maenda ndokunofa imakaguta. Chamatiza kunoko, matiza rufu, ndokunofira kwamatizira kwacho. Asi ndokubva vazonzwa kuti Mwari washanyira vanhu vake. Saka uri kuonera kuti kune vakasara ikoko vasina kufa, vakatsunga vari mumatambudziko avo munguva yavo yemhepo, kusvika Mwari avashanyira. Uya ambotiza ndokuzonzwa kuti Mwari uya adzoka futi, ndokutanga kuda kuchidzoka kwaambotiza. Vanhu vaMwari musatambe imi. Hakuna upenyu kunzo. Upenyu huri mumba mako. Upenyu huri mumba mako. You need to grow. Jasvika pancha kutsanangurira kuti unomanager sei ma relationships mamwe akasaraunda marriage yako. Now, haina kuitika bedzi kubhuku yaRuth. Yakaitika even kuna Genesis chapter 42. Genesis chapter 42 kwakaitika nzara kwaIsraeri. Jacob ndokubva audza vana vake akati, ha, imapfana makagara panapa hamusi kunzwa here kuti kuIjipita kune chikafu. Ibvai pano munotsvaka chikafu. Iyoyo nyaya yekubva munyika mavo vachinotsvaga chikafu ndo yakakonzera kuti vachigara ikoko for 400 chakuti years. 430. Zvakatangira pakungotiza nzara kumba kwavo vachida kunodya kuMaraini. Ndobva wapinda into serious bondage for a very long time. Chenjera kunaka kwezvisiri pauri. Chenjera kuvimbisa kwezvisipo. Chenjera kuvimbisa kwezvisipo. Unofanira kubatsirwa namweya mutsvene. Kana usina mweya mutsvene mauri, hauzive chinonzi runako. Hauzivi? Chero tikati alright, iko zvino izvo chisiya mukadzi wako wauinayo tikati kutsvagire mumwe. Tomirira kuti vatange vahwinisa futi mumwe Miss World. Anotanga atohwiniswa. Unyasoona kuti ndiye ahwina tokupa iye. Iyo nyika yabvuma kuti ndiye wacho akanaka kukunda veso. Tochikupa iye. Chindudza one Miss World ndiko zvinezvo ane marriage iri stable. Kana marriage ichimiswa nerunako. Enda pamafirimu vakomana nevasikana Hollywood, maactors esaya. Mwedzi wega wega unenge uine muchato. Gore rega rega anenge aine mumwe murume. Vachichinjana pakati pavo ipapo.
So what are you saying? Runako arudzingirirwe. Sabatwe kumeso ndava zvauri kuona izvi hazvikoko zviri mumaziso mako. Rapwa meso. Chaona kuti hakuna mvura kunze. Ndichinemera. Marriage. Chinoita kuti imba ifambe. Imba iunze baropafadzo. Is your willingness to mature in marriage. You must be willing to mature, willing to develop, willing to perfect everything about you, about your character, about your personality. One wenyu akamira kukura, marriage yatoparara. Pane kukura kunoitika munhu akavata ndokwemuviri. Kukura kwehunhu, kumachuwa kwemunhu. Do you know there's a very big difference between maturity? Makore pachitupa akaramba achiwanda chinonzi growth chitinge chichiitika, but maturity inoisirwa effort. When I married my wife, she was 18 years. Ndakato advise kuna marriage officer kunzi manje apa asitapinda mu 18 unogona kuzosungwa. Ndokuti weka ma dates acho tatoona kuti anenge apinda maybe ndovanga 2-3 days mu 18. Vakatikomberedza shamwari dzikauya kuzoadvisa kuti zvino nechipo chaminacho ichi anga musangadere munhu chaiye mai chaivo. Chakutsanangurira kuti muone ndava kana usitowa kugona kumaneja vakakukomberedza usitowa kugona kumaneja marriage yako. Zvikadzi panodawo mai vekuti vakasumuka pamberi pevanhu. Uri kuona? Varoda kundirooresa mai vepamberi pevanhu, havasoda kundirooresa mukadzi wangu. Ngwarira shamwari. Kunzi nditsvage wechikuru so. Achembera kuti akamira apa akati madzimai ana mai muri pano here? Ko inini wokumba? Aiwa ngati. Ndokunopinda mu ministry at the age of 18. Kubva ipapo kusvika nhasi handina one nyaya, one problem yandaita pasangano nokuda kwa mama. Not even one. Not even one. Hakuna kana one kana nyaya yanzi yanetsa kumadzimai kune mukadzi azodai so saka adzimai venyu ndo vadai. Not. Kana zvakagoneka from the age of 18. Maturity ne growth zvinhu two zvakasiyana. The moment one wenyu aguma kukura, aguma kumachua, pato ine problems with marriage iyoyo. Variko vane makore akawanda, vanogona kutoparidza zvokuti hakuna kutaura, but dziri nyinganyinga vachikonzera bongozozo pachechi. Maturity yemunhu haizi makore ake, makore make mune growth. Kana one problem nechechi kana nehama kana one. Hama dzangu dziri panapa idzi. Kana one. Zviri kuzwika? Haisi nyaya yekuti hayi wandafunga munopota muchimunamatira muchidi. No. Ayo. Munhu wakada kugadzirisa unhu hwake before marriage. Asa zvizi makore kuti okay pavataura apa ndonga ndopa ndakaita blanda manje. Hey. Ndakatorawo wechidiki. No, haisi nyaya yekuti wechidiki kana wechikuru. No. Nekuti iye nemakore ake dai akatorwa newe. Ndava makore ake nehunhu hwaakatora zvakanosangana.
Iwewe kana usina kunaka, no matter wasangana nemunhu ari kuda kunaka sei, hambofa akanaka. Aiwa, hapana chasara, chataura zvese nefamily planning chataura. Yes. Hapana chinosara. Yeah. Ikoko ndava Satana ari kuda kuti tirambe takanyarara uko. Zvimwe zvese zvichifamba tichita mari chidi kudzimba dzedu dzichidi dzichiparara. Rikatirove marriage semarriage. Yeah. Maturity inotowekwa on. Kutanga kushandira kukura kuti ndoda kuti ndive nehunhuo. Kangozorora chete zvapera. Unzwa vanhu vako kuti hey, usaone kukura hapana nezvemunhu. Ndikatibati the first part. Jesu unoti imba yapedza kuvakwa chakauya chii? Kwakauya mhepo nechi nemvura. Zvinhu zvingani? Imba yapedza kuvakwa yakasangana nemhepo uye nemvura. And mastorms kana achiuya, kana storm ichiuya, in most cases a storm is a composite of water and wind. Kana storm yakuuya inouya yakavhenganisa imhepo nemvura mukati, especially kana iri tornado. Kana tornado yakuuya inenge ine mheni nemheni mukati pakata. Pakata. Imhepo uku inenge ine mvura mukati. Ende zviri kuvinga imba yenyu imi makanditarisa. Saka mhepo chi, mvura chi. Kandikupe imwe scripture iri very very interesting in Bible. I know in several places when you find water in the Bible, in most cases it refers to the Holy Spirit, even the presence of God. But there is this chapter in the book of Revelation, chapter 17, verse 15. After John waona chiratidzo, ndokuona zvinhu zvichiitika, mhuka dzichibuda mumvura, ndokupiwa interpretation. And he saith unto me, the waters which thou sawest, where the whore sitteth, are people and multitudes and nations and tongues. Mvura yawaona inoreva vanhu namarudzi nendimi dzavo. John waona mvura, wakupiwa interpretation nekuti kana waona mvura chawaona haizi mvura, waona vanhu. Kureva kuti pamvura yawaona panogara mukadzi chifeve, haizi mvura achigare kudhemu remvura. Vanhu nezvikara zvawaona zvichibva mugungwa hazvibve mugungwa, zviri kubva pakati pavanhu. Mvura yawaona vanhu. Saka kana mavaka imba yenyu, chenjerai kuti kana mvura yakuuya haizi mvura yekunaya, kunouya vanhu. Ukasangwarira munhu, imba inodi zvayo. Mvura yawaona vanhu. Kwakauya mvura ndokubva yarova imba, kukauya mhepo. Mark chapter 4 verse 39. And he arose and rebuked the wind and said unto the sea, peace, be still. And the wind ceased. Ndi Jesu kaona. Ende nyaya yesitomu munoiziva kuti sitomu yakasumuka vari mumvura. Ndizvo. Vari pakati pegungwa, vari muchikepe, ndokubva sitomu yatanga. Sitomu kuvhengana kwemhepo nemvura. Ndokubva chikepe chakuda kunyura. But kumhiri uku kune murume ane a legion of demons. Saka already murume ane madhimoni ari kuziva kuti deliverance yakusvika. Saka Jesu waida kuurayirwa kumvura asati asvika kuzoita deliverance.
Saka Jesu achimutswa akaona kuti no pano pane misikanzwa yezvinhu zviviri, chikepe takavaka but chaoneswa moto nemvura nemhepo. Ndokusumudza ruoko ndokubva ati peace be still. He rebuked the wind. The word yakuti rebuked the wind inoratidza kuti yanga isingori mhepo nje. Pane mhepo dzinoreva mweya yetsvina. Jesu ndokurayira mhepo, chikepe ndokubva chagara mushe, marriage ndokubva yadzikama. Asi zvese ukada kuzvitarisa kuti hondo yakaitika apa, chikonzero chokuuya kwemvura nemhepo pachikepe chevaridzi. Jesu ndokugona kudzikamisa mvura nemhepo. Ukaona usina izwi rekutaura, usina voice rinonzwikwa nemhepo, madhimoni, marriage yako haina kwainoenda. Ukaona usina voice rinonzwikwa nemvura, vanhu, marriage yako haina kwainoenda. Unofana kuve nepower rekugona kudhila nemhepo, kureva ma-evil forces, mhepo dzinosumuka against ma-marriages. Uve nevoice rekuti ukamira ukavhura door woti peace be still, mhepo dzinorwa nemba yako dzobva dzamira. Ukaona usina simba rokurwa nemvura, vanhu, hausati wanemba. Vanhu, ndingadai ndisina mudzimai ari papo, dai ndisina power rokukunda mvura. Mvura wavakaimba chinouya kuzorwa nemba yako imvura. Vanhu iti ari padhuze newe munhu. Aiwa. There are different kinds of winds that you have to fight in marriage. Zvinhu zvausingagone ku zvisinei nekuti wakadzidza here, zvisinei nekuti une mari here. These are just forces. You don't control it. It comes to you. And these are demonic spirits that are there to fight against your marriage, such as diseases, number one. Number two, extreme poverty. Zvinhu zvinouya zvinogona kuvhiringidza marriage, disease. Number two, extreme poverty. Number three, rejection. That's a spirit. Rejection, that's a spirit. Number four, iniquity. You're supposed to deal with the iniquities in your family. Kune zvimwe zvivi zvausingatsvage zvinokutsvaga. In most of you, I believe most of you are still struggling in this area. You're trying to deal with generational sins. These are serious wins. Zinouya, and they are demonic. They are called demonic, family demonic trends. Itsika dzokumusha kwenyu. Kurwa nehondo. Unenge mwana akaberekwa pachipari. Unoziya hondo dzepo. And ukangoita problem uri marriage yako, ukangoita problem bedzi, chinotaka kuya mupfungwa dzako ndechekuti ndosaka baba vakawedzera. Davana havanzwisise. Kuti uzokunda kuve nemba inomira uine mukadzi umwe chete, unofana kunge wagona kuve ne victory over these family demonic systems. So imhepo dzese idzodzo dzinofana dzikundwe. Number 5, adultery. You need to pray against it. Number 6, anger. Number 7, lies. Number 8, pride. Number 9, lust. Number 10, greed. You can go on and on and on and on and on. Abantu ngokupa list beds. Chebata 1 per day. Ngotsanangura makaro chete. Kutakamira sei. Tichenda. Tsanangura enga chete ngoti enga. Hasha dziri mukati muno. Aha. Deirega. Tichita izvozvo chete zvehasha izvozvo. Ndo under my winds, under my floods, under waters. This is when you're supposed to know how to deal with characters. Saka zvino tu zvinokurwisa imhepo nemvura. Mhepo iri kusymbolize ma demonic forces. Mvura iri kurepresenta vanhu. Under mhepo takutsanangurira mhando yemhepo dzinorwa newe.
outside forces. But pamvura, you must know how to deal with relatives. Chabata pamusoro pehama kuti hama dzinodilwa nadzo sei. Number 2, friends and workmates. Number 3, kids. Number 4, society. Zvese izvozvo kutsanangura mvura chete inouya kuzorwa nemba yemunhu kusvika imba yemunhu yadonha kana kuti yamira. Ndikandibate imwe mvura imwe chete bedzi ndigopedza zvangu because relata sei nevanhu kana uri married. Ndikatange nekumafloods uku ndokune nyaya tozoenda kumawinds. Kumvura uko hama dzangu kuti kana mavaka imba yenyu mvura kana yakuuya relata sei nemarelatives. Unoziva here kuti kana usati wagona kumanager hama hausati wakugona kumanager marriage. Uri mwana mudiki stereka hauna zera nemarriage. Ukaona usati wakugona kumanager hama hausati wakugona kumanager marriage. Zvakafanana nemunhu ari mubusiness. Knowing how to manage or run a company is not just knowing how to manage finances. You must also know how to manage people. Haugone kuti ndakugona kurana company usingagone kurana vanhu. Haugone kuti ndakugona kugadzirisa nyaya dzemari usati wakugona kugadzirisa nyaya dzevanhu. Nekuti kana no matter uri a billionaire ukatadza kumaneja vanhu 3, 4, 5 days unenge wane 3 cents muaccount. Nekuti vanhu vanouya semvura vagoyerera pamusoro pebhiliyoni iroro, mangwana munenge mafanana, vakukuseka futi kuti haye wakani dzaionerere wakani, haye wakani, haye wakati, takatozoona kuti hapana kwaanomboenda. Nevawakabatsira, nevavakabatsira, wavakatoitira zvakanaka, vanoti takazviona kuti manyawa akaya haana kwaanoenda. Iwe unofunga kuti the prodigal son akadya ega mari yake, akadya neshamwari, but wabroka vakatiza vakatsvaga kumwe kune imwe mari. Ndinodzika zvakanaka. Hausati wane mari kusvika wakuziva kumaneja vanhu. Hausati wane marriage kusvika wakugona kumaneja hama. Tinana baba vari pano vakaroora. Ndakatodaro futi ndakutojamba futi pamwe ipapapa. Inotori mhosva ende zvinounza mweya wakaipa mumba mako kugara nemukadzi wausina kuroora. Ukaona usati wakugona kumaneja marelatives, mvura ichiri kukukukura. Haikonda kuti mukadzi wangu anonetsa, zvikazodai so ndomunza china aite, zvikazodai zvikadai zvikadai. No. Ayama ma-results chete aya. Nyaya inodzokera kufoundation yekuti makapiwa ropafadzo here navabereki. Navamukadzi uyu hauna kuzvara wegaka. Kune vakazvara vaichinja manapukeni, vachivata vakasvinura usiku hwese kachikosora. Vachatendwawo. Unotiwo pamusoro ika kana wakutora zvinhu zvevaridza. Ndizvozvo. Uri munhu wakasiya neina anopaza bhengi. You are an armed robber. You will never experience peace in that marriage. Go and marry. Enda unobhadhara. Kaona ari padhuze newakatsamwa aita ndimi muri kurehwa imi. Nditerere zvakanaka. Chinosaka Satani akurwisei
murambe muchitiraya kudzinga Satani asingabve. Ndimi makamukoka. Ndava makatadza kumaneja mvura. Pane zvinotanga zvaitwa, ndava marriage kuti ivepo, pane zvinoitwawo. Nemunororo. Manje so, ngarore sei uchida iso, ndorora sei uchida iso. Ndorora sei uchida iso rini iye. Nasi ndopa kuti ndorora sei uchida iso. Ndo zvaifanira kutangazvo. Ndiri kutoda iso ndava una kuroora. Hauzvipidi gureka zvinhu zvacho. Zvinotori nemamhepo ari kutevera kubva pakusaroora. Ngonzi roora munhu achida iso unorora chii papa. Ndosaka achidai ndava ana kuroorwa. Iwe ita pako usire mwari aite pake. Ukaona usati wakuziva zvinoitwa kuhama, hausati ready for marriage. Zikanwawo mumusha. Unozoona vanhu vakuramirwa chitunhu. Naiwe munhu akoorera mumba zvanzi weda havigwe kusvika mabhati. Munhu akuroora munhu akafa. Uone vana pamba vachichema kuzara pamba. Munhu anoenda rove kunobereka. Hapana anocheuka kuti kwakabva mukadzi ndekupi. Kusvika munhu wakuroora guva. Tenzi ngaakubatsire. Aiwa tenzi ngaakubatsire. Kana wa serious nemarriage yako, unonotimba murodhi. Kudhiga tara chaiko kuti ndinoidhiga kusvika ndawana mari. Ndiwane ropafadzo inobva kumubereki wemunhu uyu. Ana baba uko handitonorora. Handitonorora ndava zvine mamhepo azvo izvozvo. Handitonorora. Notanga basa kuvhura kambani yatanga panapa isumuke wabirwa, watanga zvino watenga makombi wabirwa mari wadiwa. Haungatadze kubirwa wakadyara mbeu yekuba. Iko kutora usingabhadhare unokohwa kungotorerwa nevanhu vasingabhadhare. Watengesa chino haubhadharwe mari haudii. Izvozvo imbeu yawakadyara. Zikanwa. Aika anonzwa zvandataura akanoita akafanana nemunhu wakachenjera. Turikuenda. Unoda kundimhanyisa so. It's in the pipeline. Pipe yenyu isingaperi. Pipeline. Undimhanyisa. Aiwa, hausi kumhanyiswa wakatononoka. Ndozvingadai zvakatangwa nazvo izvozvo. Unoguma vanhu vakunetsana, nyaya dzichapera, makungotongesanwa zvakazoti zvikadai. Nyaya iri kubva apa. Unovhura sei muromo wako uchimudza kuti ndinokuda. Zvimwe zvese zvawakada zviri mumba une risiti yazvo. Wakatenga ma-TV aya ndawai. Haunambopinda mushopu ukangotakura. Mukadzi wotarisa waona kuti chino 1 chisina kubhadharirwa mumba muno ndini. Woti I love you. Get away nechirungu chako ichocho. Nekuti the cheapest thing chiri muupenyu hwako ndochausina kubhadharira. And that's your wife. Hakuna mbozofunga kuti maybe unhu hwakahoditire zvakanaka. Haatomboiti unhu hwakanaka ndava haana kuroorwa newe. Anoitira murume wake ndaakamuroora. Akabhajetera achamuroora, ndiye wakabhajetera. Ngatitaure apa, ngataure ipa papa.
tichiri pamvura iyoyo kune hama dzinoda kubatsirwawo naShe. Kudhura. Imi vese muri panapa, hapana pachasara, ngatibatsiranei. Imi muri panapa, kana maakurodza vana venyu. Kwasha haudzwe kuchikoro kwamakaendesa mwana. Ndokunonzi kurashika kwavabereki, hazviitwi. Weda akazoenda kuuniversity, weda akazodai. No, kuendesa mwana kuchikoro manga musingamuendesere kuti aroorwe. Irresponsibility yenyu sevabereki kuti mwana aende kuchikoro. Hamutiraye kurikavha masukuru fees muchitora kune mukuwasha. No, mwana iright yemwana kuenda kuchikoro. Nometa haroorwe, nometa acharoorwa, ngaaende kuchikoro. Dambudziko redu isusu vanhu vatema panyaya dzeukama, pamvura, pavanhu namarudzi apa nendimi. Tine problem yekuti wacho ada kuita zvakanaka ndiye anoomeserwa. Ndo problem. Aiwa afunga kuita zvakanaka. Asi munhu akatizisa woita 2-3 years hamusi kuziva kuti ari kupi. Wozonzwa kunzi vakumbira kuuya kumba. Anzi atombouya zvatoonani. Uone mari yacho yaanochajwa ipapo yekutoti atombouya. But ngatiti ari kuda kubuda pachena kubva pakutanga. Uone zvaanoitwa. Achitoda kukumbira muchato, uone dzumburudzirwe. Iwe kune michato yekuti munopedzera mazogumbuka. Vanhu vachiramba nemwana wavo, mazodai so mukadai, zvirango zvisingaperi. Tipe vakadzi vedu manje takabhadhara marimi. Kona kuita chivanhu chisina nebasa rese. Aiwa munhu mutema, Mwari ngaatibatsire. Abuda pachena kuda kuita zvakanaka ndiye anopondwa. Nona vadedzana so vakomba. Zitaurai tinzwe. Akomana naiye wacho muridzi wemwana haataure. Nonzwa kuti vana bamukuru nana bamunini mwana ndewenyu. Dzobva dzabuda kuti mukuwasha apondwe. Chakakupa kugona kubereka usingagona kuchaja mwana wako chi. Undorifeya kuti vamwe vaponde mukuwasha ndewako. Mwana wenyu uita sei? Iwe uri kuitei ipa? Unoponderwa chokoti handizvozve zvamunenge mangoita. Ndinobe mufundisi paratiri kune rimwe sangano tichiri kuBulawayo akanoroora kune imwe family. Vanhu vatema sesu dai. Zuva raakaenda achiti toda kuzoya kuzoroora musi wakati. Ndo zuva raakaudzwa mari yaidikanwa natezvara ndoda mari yakati. Ndobva apiwa account number. Zvikanzi ndo maunonoisa. Day raiuya kuzoroora akangonzi unoya nedeposit slip. Hapana zvimwe zvese yakazoti zvakazodaisa. Musi wacho paakauya kuzoroora akauya nedeposit slip. Hapana zvinananzi eze domba azodi zvikanzi ndakuona mukuwasha wangu deposit slip iyi. Madrinks anga atopo ngachitocelebrate. Vautocelebrate. Mari yatransferwa munhu aroora. Kwete kutaura huku, tsuro, chichichichi, matoki anenge aripo. Akomana. Nyika iri kuchinja iweduwe. Nyika iri kuchinja. Takutarisirawo kuti kana even kana imi muri panapa onawo hamuna kuruzevha, hamuna kumusha, hamuna kana danga. Kana mukachitiwo kana kamota kehomai zviri nani. Tenguramba mangoti mombe.
Ah. Aiwa asika ngatiregedze kudaro hama dzangu. Kuomeserana kunonyanya. Kana wada kupinda mumarriage ziva kuti une mvura inonzi hama. Iwe. Ayo tichanyazofamba nayo zvakasimba. Hama. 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 Ukasangwarira hama dzinovhiringira musha. Gandipe mufananidzo ndogara ndakaupa. Right. Ukaona munin'ina wangu ndinogona kuti ngatiti ndaenda ndavashanyira kumba kwava. Ndiri hama nditi. Zveprofeti izvo zvimbosiyai. Ndiri hama. Bamukuru wauya. Ndosvika kumba kwava ndomba ndagara 2 hours, 3 hours, 4 hours. Hapana drink, hapana mvura, hapana chikafu. Chinotanga kuuya mandiri ndechekuti pamba panapa pane problem. Auti uone mweya uripo. Drink randiri kudai iri. Kwete randauya naro. Chikafu chandiri kudai ichi kwete chandauya nacho. Zvaitika nhasi ndadzoka mangwana, zvaitika futi ndadzoka kuswera mangwana, zvaitika futi. Ndoguma ndatora munin'ina wangu pasaidi. Iwe chii chiri kuitika pamba pana? Hakuna kunyarara uchikwarira mukati, taura shamwa, taura. Because ndikuona there's a problem here. Amvasha vakati hamana, izvo zvikunetsa ina haba murunga murungozvionerawo. Ika because ndakauya pana pakanga chitatu zvino izvi kana mvura kana chii. Iwo wakutanga kuopena manje kuna bamukuru uchivaudza nhamo dzako. Pane imwe language yawanzotaurwa na baba vangu vamonditi sekuru Makandiwa vanoti unonzwa munhu achiuya muchipatara achibvunza kuti saka muri kumbodya here? Iye asina chaauya nacho chokudya. Wakambozvinzi vanhu vachibvunza murwere udaro, saka chikafu muri kudya here? Chavaya nacho chiri kupindiki. Inokutangira pakudya usina chawaya nacho here? Vanenge vanoda kuti munhu adye vasina chawaya nacho. Alright. Wonzwa uyu akuti shuwa ndo nhamo yandinaye pana. Ndoti munin'ina, you have to be very very careful mukadzi wako uyu. Hapana chakanaka. Asi iwo munin'ina ufanira kuvhurwa meso uone kuti mukoma dai vabva kwavo kumba kune mukadzi vadya, havaizomboswikoda sadza repanapa. Vari kutobva kune nhamo kumba yakafanana neyandinayo pana. Aikazve ngatibatsirane izvi. Imi bamukuru wacho kana kwenyu kwamabva kuine mukadzi wokwai, nzara yabvepi kuseni kuno? Ngwarira vanhu vane nhamo sedzako vanouya kuzokuvhiringira, ivo vaine dzinenge dzako. Aikazve nditokubatsira kaipa papa. Kunonzi kugona kumaneja marriage yako yemunin'ina wangu, kugona kumaneja inini, kusanditendera kuti ndikuvhiringire mukadzi wako uyu, ndokunonzi kugona marriage. Bhaibheri rako rinogara rataura kuti vaviri ava, hapana vatatu, vaviri ava vachava nyama imwe chete. Wagadzirisa kunanatezvara mawirirana mapedza, wauya naye uchimuda. Hongu pangadaro paine pamwe pane matambudziko, mamwe angazodawo kuti mhuri igare pasi ikurukure idi, but kazhinji ngwarira. Ndava vashoma vanhu vanoona chinhu chakanaka vakachisiya chakanaka. Vashoma. Iwe unombozoona kuti nzvimbo ikapendwa so pakanyorwa kunzi musabate pendi inyoro, ndopa unonzwa kuda maoko achivava.
dai vasina kunyora zviri nani kutenge zvarambidzwa kuti musabate uda kutoona kuti nyoro iyoyi komana marriage is so fragile. Chinhu chekuti naMwari unochitetera. Ndosaka vanhu vachida kuchibata stereki. Unofana kugona kuprotecta marriage yako kubva kuhama dzinoda kukuvadza. Nekuti mvura inosumuka yakananga kumba. Ende kudonha kwemba iyoyo kuchava kudonha kukuru nokuda kwemvura. Hauna marriage kusvika wakugona kumaneja my relatives. Hauna marriage. Hauna marriage. Hauna. Hauna. Aiwa hauna. Kana munin'ina wangu ngatiti auya kumba takugara navo tichivachengeta. Pakatanga kuita problem pamba nemunin'ina wangu. Mudzimai wangu uyu haaziri anodzinga munin'ina kuti bamune ndichibva ipano. Inini wacho ndini ndinosumuka ndomudzinga. Ava vachindibata kuti dedi musadaro mbosiyai mwedzi uno. Ava vanofanira kuenda vachiti maiguru vaindireverera but wedu chaiye ndiye akandidzinga. Ava havadzi vanomudzinga. Ndikasiya mukadzi wangu achiita basa iroro ndamuexposa. Pane kusakavhana kwakawanda mamarriages. Pekuti unoyazoziva kuti munhu waugere naye ari kunyangadza zvinhu pamba. Iwo noramba achingoti ndo hama dzacho idzodzi. Wotongoshinga ndo kwawakada ndo kumba kwacho ndo hama ndava ndo hama dzangu ndo hama dzangu. Aiwa. Hazviitwi. Kana hama imamai kana hama dzako hama dzikauya pamba dzikavhiringidza zvinhu. Haazi murume wako anoenda kunokonfranda hama dzako idzi. Iwewe ndiwe unofanira kuve nevagatsi ekuvaudza kuti kwete panapa hatidaro. Panapa hatidaro. Unovingwa nehama pamba dzimwe dzinonwa doro chiputa fodya mwana agotestiswa. Kweva. Mutamba ini. Vana vachinge vachanwiswa doro. Iwo uripo ndava ihama. Ndamuchidaro so. Munoitire marriage yamusina control nayo. Siraika vamwe varore mugare makadaro. Mangosangana so magara mese kudai so. Chamakufanira kugona kumanager kunonzi kumanager marriage hakuzi kumanajana muri two. Kutanga kugona kumanager ma-outsiders, ma-neighbors aya. Saka munofanira kubuilda a foundation. Ndakudziva kuti marriage yenyu ine one foundation kunze but mukati mune marooms. Yandikukuudza iye hamai i one room yatiri kungobata bedzi. Mwekwese kwada baba list reseru marooms chatsanangura nezvawo. So each room inofanira ine a separate foundation yayo inozvimirira iri yega. Mukaita kumwe kusina foundation but moda kuzoisa room ikoko, marriage inosheka. Which means munofanira kugona kugara pasi moleya foundation yenyu. The most important thing in marriage, mangopinda marriage, chokutanga musati maane vana, is communication. That's the first thing. Communication between the
two of you. Pamunozosvika pamunoti haiko zvinezvi taakuzivana taane makore taroorana. Hamuzivane kana maane 10 years, hamuzivane kana maane 20 years, hamuzivane kana maane 30. Munozivana kana matanga kucommunicata. Ndo panotangira marriage, communication. Kana pasina communication, no matter number yemakore, there is no marriage. Dinemera. Marriage. Ukachizvitarisa, murume anenge aine zvinhu zvaanoda zvaanoti dai ndaitirwa. Mai vane zvinhu zvavanoti dai ndaitirwa. Vari vaviri ava vanotyanana kuudzana zvavanoda. Mudzimai ane zvinhu zvekuti anozvida akazvishaya unotya kuudza murume kana kunyara kuudza murume nekuda kweculture. But unonzwira pakunomangara kumwe. Munhu waMwari ndikuoneyo, kumba kwakaita nhamo chaiyo. Zviri kutaurwa kuno izvi kumubvunza kuti wakamboudza murume here? Haana kuudza murume. But zviri kunomangarwa kumwe. Kuti vanhu vaviri ava havasati vaestablisha a foundation yecommunication. So marriage yo haina kwairi kuenda. Kusvika maakugona kutora cheya mogara apa, motora ogara apa, moti nhasi tine dare ngatikurukurei pamusoro pezvakati. Moleya foundation yenyu kuti hama dzedu tinobata sei kana dzikauya pano. Unoziva kuti vanhu vazhinji vanozosara vakunetsana vaenzi vadzokera kunzi shamwari maitiro waita paipanda hadi mani. Vanopota uchidaro. Zvinozotaurwa vaenzi vatoenda. Chikusaka zvitaurwe vaenda hazvina kutaurwa vasati vauya. Makuisa foundation parufu. Garai makagara pasi makafano kurukura kuti tinobata hama dzedu sei. Kana tichitenga chikafu tinotenga sei. Kana tichibhadharira mafizi hama tinobhadharira sei. Kana grocery tichitenga tinodistributa sei. Zvikurukurwe zviregedze kufungirana musoro. Mogara pasi. Mukaona zvichikunetsa izvozvo izvo musati vakugona kukurukurirana. Muchiti mukatanga dara hariperi, ndiwakazengewa unozviziva ndo. Ukaona musati makugona kupedza nyaya kutaura nyaya yopera. Musati maroorana. Hamusati zvevana izvimbosiyai pasaidi, hamusati maroorana. Nofanira kugona kumanage ma-conversations. Garai pasi muri 2 mukurukurirane. Especially kana muri kutouya mese kuchechi muchitonzwa information iyi mese. Zviri nani mutendeuke paarea iyoyo. Zvichida kune mumwe zviri difficult, ndavachibva pano anosvika baba wakadhakwa. Vachidzokera mangwana wantoya nedoro racho mumba, anotomuka akadhakwa, hapana time ari sober. Zvese zvecommunication izvi hazvitoshandi mumba macho. Kune vanhu vari mumajeri ari serious. Sure, I'm telling you, zvokuti there are people vari kustruggle. They've never enjoyed chichonzi marriage kubva vakatanga. Mubvunza kuti chakanakira kuroorwa chachii? Hapana. Hapana. Zvaaifunga asati aroorwa nezvaari kuona. Anzwa vamwe achitaura nezvedzimba dzavantu vasikana. Zviri kuitika here mudzimba dzevamwe izvi? Zviri kuitika. Iye asati ambozviona kumba kwake. Wakanowira pamunhu anoda doro rake kupfuura mukadzi. Unozviita sei? Kana musina kurapa dzimba uku, muri varwere kunyangwe nekuchechi. Kana imi 2 muchidanana,
pfungwa yekurwadzisana inozombouya sei? Kurwadzisana chete kuti uye mwacheme, zvinouya sei kuti mumwe acheme kana paine rudo? Unoziva here kuti marriage, iwo murume, kandi kunongedzera mese varume vari pana, kandi kunongedzera madzimai ese ari pana. Iwo murume pawakada mukadzi uyu, unoziva here kuti dai usina kumuda, dai usina kumuroora, zvichida anga achangozodiwa, anga achangozoroorwa. Ngazviregedze kunge marriage iyoyo iriyo yanga iri nani than yakawana iyi. So you must fight to make sure kuti hapana kumwe kunozonzi kuroorwa kwaanozofa akawana futi kunopfuura kwaakawana kare. Iwewewo pawakabvuma kuti ehewo ndada, unofanira kuziva kuti dai wakaramba angadai akapfuurira mberi akanotsvaga mumwe akatoroora pamwe aine marriage iri nani kupfuura iyi. But now mazosangana mabvumana, why makada kupinzana munguva yekuchema imaigona kunoenjoya upenyu hwenyu kumwe kuno? Why? Vashoma vari panapa vanoti vakapiwa mukana wokunzi unoda here kuroora panyowani kana kupfuurira pamberi newawinayi. Vashoma vanodzokera kumamarriages avo vanhu vari panapa. Vashoma. Vashoma. Anonoda mumwe mweya wezvitsva. Mweya wezvitsva anda unotanga panyowani futi kusvika azona rimwe dambudziko obvapo futi, kusada kukonfranda machallenges aripo. Vanhu vazhinji imbwende, vanoda pakarwiwa hondo kare, havadi kurwa hondo. Uri kuda akanaka akanakiswa nani? Uri kuda ane hunhu hwaakadzidziswa nani? Wangu anonetsa kana kubika chaiko hagone. Kune zvikoro zvekubika, bhadharira mukadzi wako fees, ngaaende anobika. Investor muarea yaunoda, zvaunoziva kuti une mukanwa. Ndoinyaya yekutorambirwa munhu kaune mukanwa ka, kana munhu akutonzirongedza uyeni mukanwa ka. Chisaka mari ikoko munhu adzidziswa kubika. Ndikutsanangurai mvura inouya kuzorwa nemba yenyu. Ndiko kutsanangurai marudzi namarudzi emvura dzinouya tizopinda kumhepo. Maforces anouya kuzorwisa marriage. Imi muri tu mukadanana, imimi mukawirirana, mumba menyu munoita dandaro rengirosi. I'm telling you. Muri tu kuwirirana, muri mumota muchiseka, muri tu makaroorana. Hakuna chinhu chakavengwa naSatani seichocho. Kuwanikidzwa muri tu makaroorana muchiseka muchifara. Anonzwa kuti saka uSatani wacho ndatadza basa kamanje. Vanhu vanorova rodhika kunosvika Bulawayo pasina nyaya, uchingoona speedometer chete vakatuta. Baba vanenge vakazara, mai vakazara, but ukaona baba vakutaura nemamwe madzimai uko unoti munhu kwai ziseka majokisi ikoko nevamwe vakadzi, but kungoti wake mukadzi maiwo ndizvozvo futi. Kaona makugona kuita nyaya kugara mama baba moti ngatimboonai movie, ndichere mapopcorn riri papa, mane vana vaviri vatatu muchiri kudyisana nanyi mapopcorn. Inga zvenyu.
dzimba zhinji hakuna hurukuro pavanoda kutaurirana zvinhu zvinenge zvatoipa. Unonzi kana 2 dzeusiku munhu akarara kwere. Kurara rudziko mukaitaura. Aiwa mukaitaura. Hey, 2 o'clock. Aiwa mukaitaura. Kone zuro wese. Kana mapinda marriage hama dzangu nditererei. Mumba mamakapinda ziva kuti mukadzi wawarora hauzi mushini wokuberekesa. No, love is more than that. Love is more than that. Pasati pane vana u2 hwenyu chete. Ndava vana vanouya vanokusiyai muri 2. Vamudanane nokuda kwevana vazouya kana kusazouya. No, muri 2. Garai pasi moleya foundation. Tiri kuda panapa tise bedroom panapa. Toda panapa tise kapantry panapa. But kapantry kenyaka akatangire mukati musana foundation. Every component iri mu marriage yenyu ilere foundation. Muno ilere say foundation. You sit down and talk. You sit down and talk. Marriage ikasanaka. You know something? You know something? You know that marriage ikasanaka. Zvino affecta even basa raunoita. Zvina mosha ndera mwari kana nderako. Ikasanaka marriage. Zvinokanganisa. I've seen so many people who came to me vachida advice. They are running their own ministries. Vamwe vari kunze kwenyika. Vamwe vane ma 20, 30, 40 years vachiminister, and yet the ministry is not growing. Vanouya kuzobvunza naye munhu waMwari, ndoita sei kuti ministry ikure? Ndotanga kuvapa manotsi iwe. Pane growth yeministry, pane maturity yeministry. Zvandinotaura papa zvinoshanda kwese. Pane kuwanda kwevanhu, pane kusimba kwavo. Pane kuwanda kwavo vari mapepa ekuti mhepo ikangoti hapasisina. Pane growth, pane maturity. Kana chechi ikakura vanhu vakawanda muchinakirwa minana ichiitika, panofanira kuya time yechampupuri chinonzi manewspaper nemedia kuzotesta mhando yemba yakavakwa kuti yakavakwa pakaita sei. Munhu apedza kuverenga bepa orivhara ouya still kuchechi kuzonamata Mwari woziva kuti no, ya maturity, haisiri growth chete, ya maturity. Hapana chinhu chinokura chikasatestwa. Hapana chinokura chikasatestwa. Hakuna. Unoona muti uchideo nemhepo uchideo kubva kari kadiki kusvika wa muti unodyiwa. Panenge paine ma different seasons. Muti uchizunzwa iwo uchidzika midzi chete kuti handibve pano. But zvinhu zvese zvichiramba kuti unobva chete, iye akadzika midzi chete ipapo. So ndinoendogara navo pasi ndotanga kuvabvunza, kana vandibvunza zveministry ndotangira kumarriage. Kwaasingafunga kuti ndobvunza marriage yako yakamira sei, onzwa akuda kutsika anoda kutaura zveministry chete, chaaringoda manumbers evanhu. No. Mukanetsana kumba mukasafamba zvakanaka, chero vana vasina kuudzwa, mhepo yaunofamba nayo vatendi vanozvinzwa. Ndogara ndakaudza even mapastors kuti no matter how gifted you are, your gift will bring people to church, but it is your character that will keep them there. Your character is very, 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 very important. Unogona kuparidza kupfuta moto kana mira mhepo, chinamatira vanhu uri mhepo kudai so, but hunhu hwako wabva ipapo unoshamisika minana ichiitwa. Character inokosha. Pane mamwe preachers andinoona even pa television achiita minana inotyisa.
but mune mine vanhu 14 vari kuombera mako twa mana mai vasumuka ka vasumuka zvaiko zvokufunga kuti vanhu vanoteera munana izviri kunyepa vanhu hateere minana itamisika bedzi. Vanhu vanoteera umwari. Ukarasikirwa neumwari warasikirwa nevanhu. Variko vari kuita minana but hakuna ari kuvatevera. Hakuna. Munhu auya achida kubatsirwa ministry yake kuti inokura sei, inofamba sei, inodi. Ndotanga naye kumashure kufoundation. Iye hadi kunzwa izvozvo. Ari kuti ngataure zverufu chete, rufu. Ngataure zvependi. Kuda kuonererwa kako kuti munhu vanhu vagoti imba yakanaka yakapendwa. Ko foundation. Vanhu vazhinji vari panapa ukatarisa havadi kumajor on the foundation. Why? Because foundation inodya mari, inodya time. Masaga nemasaga achipinda kufoundation. Neweduwe mabhirita muri kuba simende kapana nzaye wamdhara. Yapinda yese simenda. Foundation inocosta ndosaka vanhu vazhinji vachiiskipa. Chingotangana kunoita vana. Inocosta ndava wapedza kuvaka hapana nokusheka henzi kuti makorokota inga foundation yakanaka. Mapedza moifutsira. Saka vanhu vazhinji ava hadi kupedza nguva dzavo vari pafoundation ndava hapana anozoona. Vanoda kuonererwa. Vanhu vatema kuonererwa Mwari ngaatibatsire. Ndosaka uchiona chero munhu akadzi apinda pabasa akatanga kushanda chaanotanga kunyanya kufunga stereki imota kupfuura stand. Asi dai stand yaidhiraivha ifambwa nayo aitanga nestand mweya wekuonererwa. Chaanotanga nacho imota ndo yaanoda. Kuti vanhu vadi izvozvo zvega zvinokuudza kuti munhu haasita kugona kumaneja his surrounding. Uchiri kuraramira vanhu kuti vaone. Zviri kubatika musherezvi. Foundation yenyu garai pasi mukurukure. Manyaya mainzwa sei nhasi kuchechi? Kuita sei kwai? Mama. Hapana zvamanzwawo. Tauraika zvamanzwa zvacho zvamanzwa imi. Tange zvimwe pana. Akubuda zvangu. Mabva pano so kuna asingatangiki. Haya kada. Ndakanotangawo. Ndanoitanga unotifonera manje kuti kuno kwaipa. Ndiriko kuna varume vandori nepride yekuti pasataurwa hadi kutanga musi iwoyo. Adambozviiginowa gozotanga akatanga ega. Ndisaite kunge ndakaudzwa ndigadzirisirwe imba yangu nemunhu. Enda unotongwa kana uchida kugara zvakanaka. Varume ndinzwei. Kana uchida kugara zvakanaka muupenyu, siya mukadzi wako ave manager wako. Managerwa. Aikas. Inini ndigere zvakanaka ndava ndakabvuma kumanejwa. Amene nyika namuchiti ati manejwa atidi. Hakuna ndiudzei wani murume asingatongwe nemukadzi. Nyaya izi yekusatongwa kana kutongwa. Ungati uri munhu asingatongwewe. Problem yedu ndeyekuti tine vanhu vasingade kuaccepta authority. Mweya uri mauri, it's a rebellious spirit. Haudi kuve pasi pemumwe munhu. Bible not submitting yourselves one to another. Kaona munhu ane problem mumba yekuti haadi kuudzwa, haadi kunzita chakati, haadi kubvunzwa. Haizi mumba chete, even ukabuda panze naye. Kune vanhu vari stubborn wekuti even ukanzwa mota ya president ichiuya paya but we kune vanhu vasingatodi. Anobuda murodhi zvake opaka pazanenge achipopota. Haazvide. Unopopotere chii? Ukaona uchirwadziwa nezvakadaro kuti mukuru ari kupfuura apa kunzi upake paside zvichikurwadza uchine problem yesubmission.
vanhu vakadaro chero vakauya kuchechi havasubmite kumapastors. It's the same spirit. It's the same spirit. Saka president aite apinde mukonvoy yenyu iyoyo. Ukaona uchine problem netuntu wakadaro uchine problem hombe. Bhaibheri rako rinoti kudii pamusoro pekuremekedza vari pazvinzvimbo izvozvo. Harina anoverenga. Hakuna waunoda kuti ave pamusoro pako apa, hakuna. Zvina hauna kwaunoenda. Hauna kwaunoenda, unotofa uri mudiki zvako. Ufa. Isu vamwe tinotoita waridhi kuti nguva ikatoreba usina kufonererwa kubvunzwa kunzi ko muri kupi. Toti ko mudzimai wangu apindwa ndeiko. Totoona ngerudo rwakutopera kusabvunzwa, iwe unogumbukira kubvunzwa. Endai munogadzirisa. Endai munosarenda upenyu hwako usarende upenyu hwemumwe kuti shamari. Ini ndine hondo dzangu idzi nedzidzi nedzidzi ndibatsirewo kurarama. Modhonza mese, garai pasi mukurukure. Apa pa area yehama chakontinya pa area yehama. Pa area yehama tinomanager sei hama dzedu. Vanouya in time. Vanouya not in time. Vanouya muupenyu hwedu vakumbira, vanouya vasina kukumbira. Vanouya vafona, vanouya vasina kufona. Unofanira kugara pasi mukurukure kuti tinomanager sei marriage yedu when it comes to my relatives. Mukatadza kumanager hama, nometa kubasa rawatanga. Chero ukatanga kambani ukawanza hama ikoko chenjera kuti pamwe kusumuka usumuki. Munofanira kugara pasi mukurukurirana kuti kana tichivabatsira tinovabatsira nemari here kana nekuvapa position mukambani medu. Kana makangwara zviri nani muvabatsire nemari, position muise vamwe. Ivo vachidya mari chete uko. But moment waisa pa source unobirwa nehama zvokuti unoshaya kuziva kuti chii chiri kuitika. Ende kuti umusungise ikanzwikwa kumusha, vekumusha havafunge zvese musoro yavo haidhonze. Ane mhosva ndiwe futi baba wataurirawo tsotsi rauya kuzobaira. Unzi indachidadira hama dzake so anofunga kuti mari iyoyo yakazo. Zvese izvozvo izvo mogara maziva makagara pasi, hazvinyorwa hapana mabhuku anonyorwa, but kugara makakurukurirana. Let's do it this way. Let's do it this way. Let's do it this way. Kana pasvika panoda kuti ti upgrade ndava constitution ikaino amendwa. Muita ma amendments. Apa pa takasata di takasata akuziva apa tanda kuziva. Denga. Yeah. Dzimba dzoda kuchengetwa, dzoda ku safeguardwa. Anchaziva kuti takaita makore mangani zviye tane mwana tsetane musikana webasa. 3 years. 3 years tarorana pato nemwana apasati pane musikana webasa. 3 years atakurangana izvozvo, but matiri munofanira kuve nekuziva kurimo. Kuna mwana ngoti ungororana mangwana vanotosara ororana vatone musikana webasa kudhara. Imba yacho ka 1 room ikako, kutsvaira 1 room nokubikira murume 1 nokumuwachira murume wakutoda musikana webasa. Ana mai ponai. Panofanira kuita moment yako yekumboenjoya imba. Kuna ana mai vakaneta vakaota. Ukamona akapfeka apa gogo yakadi yakachena unoti ndawana anoshanda. Hapana chinogonekwa ipapa. First day rokupinda mumba pari kudiwa musikana webasa. Muri kutanga imba muri vakadzi vaviri pamurume umwe chete. Tazvayo zvokutamba uchitambisa imba zvauri kuita izvo.
wani munhu watadza kumubikira, watotadza wani munhu. Ko vaenzi vakazouya. Ko kana iye musikana webasa achigona zvese wakadii kundirifeya ndakaroora iye. Ungadai wakajeka wakabuda pachena akauti hauzozvigoni. Uine musikana webasa ndiye anobika iwe ubike. Ipapa tichimboti pamwe wapiwa mukana wekuti ugeze, unowanikwa usina kugeza futi. Hauzirowa wacha, hauzirowa bika, hauzirowa waita zvina, hauzirowa enda kumashops. Baba unosvika wakaneta. Tamboti ndofunga kutsvaga mushandi webasa kufanosevhera simba kakuitira manheru. Toona wakaneta futi ikoko. Nayo. All right. To continue. Vana mai, endai munosunga dzisimbe. Enda unorwira imba yako kuti hapana panopinda nemhepo kana mvura, pangu ndakasosera. Sambopa Satani mukana. Zviiti izvi. All right.